mutariro, sungirirai pakutambudzika, rambai muchinyengetera. Farai mutariro, sungirirai pakutambudzika, rambai muchinyengetera. Iri shoko raMwari kunesu kereke toti ameni. Makaita yenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate, makaita yenyu Mwari Baba, makaita kuti ndinamate, makaita yenyu Mwari Baba, makaita Tinamate, Asi Baba, Asi Mundo, Asi Baba, Asi Mundo, Asi Baba. Tinokunamata Mwari Baba wemasimba ose. Iyemi makatipa simba rekuti tinamate. Tinokutendai Jehovha nenyasha dzenyu dzamunodurura panesu zuva rimwe narimwe. Nyasha dzenyu Jehovha samasimba dzekusanangura mwana wenyu tatenda kuti amire achitaura soko kune vanhu venyu. Mwari chimuzodzai mumugare mutaurise kuda kwenyu. Tinokutendai Mwari, tinokukudzai nekuziva kuti Mwari munomira naye. Muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene anoera. Amen. Venyu Baba, Vanga Vakakwina, Vakatambuzika ivo, Vakamuda kwazo.
Mazvita vaimbi nekutindira zvakanaka marokudenga akuwandei nyasha. Regai nditi pamusoro emubati wechigaro baba mukuru Musese, pamusoroi, pamusoro eSalunu nababa Inasentia, pamusoro wafundisi wangu sangano dzvene raMwari. Ndinokukwazisai muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Hatina kufambira mahara. Haleluya. Mwari wekudenga wanyarari nokuda kweupenyu hwedu. Tatsanya dzimba dzedu pakuuya pano, hatifambiri mahara. Haleluya. Hatina kuuya kuzorara pano, tauya kuzotsvaga nyasha. Tauya kuzotsvaga nyasha. Ndimutsireyo vari padhuze nemi kuti tatsanya mibhedha yedu kuti Mwari wekudenga atiitire kumbira kubaziwa chinamata kulite rinda
Tino Muru
I will not conform to the standards of this world. Kunyangashika woma. Isaiah ni mumoto. I will not conform to the standards of this world. Kana tachi Isaiah karoya. Dinasara niwa. Shadrach, Meshach, and Abednego. Kana wanu mufundisi wa Mathayo. Kana wanu wakatini woka. Iwo itauli wani. Itawaka. Wanashati, wanati kana saoma. Awati kufanita akufugama yetu sori mambo lebu kati. Ngekucha. Amangu, there is no situation hakuna mwari. Hakuna mwari chawanotaka kuita. Satani alipa kutichichivira. Satani alipakutigadzira moto every day. Nekuti shoko ramwari rataura kuti moto wakawedzerwa pane zvavaisoitwa. Kutaura kuti kune vaitombokanzwa mumoto imomo. Kune vari kukanzwa mumoto. Asi nekuti iwe tasvika pane iwe moto wakuti 7 times. Situation painoita senerwadza sei. Mwari vanenge vari kuda kuzviratidza. Mwari vanenge vakazviratidza. Hapana nezvingwaripo. Mwari vedu mukuru. Mwari vedu mukuru. Havakundwi nezviro zvenyika ino. Havakundwi nemaproblems atinosangana nawo. Ndiri mukundi na Jesu shewangu. Ndiri mukundi kanani na Jesu. Sebuzo chali muhono. Amiri wakuba. Ndiri mukundi na Jesu. Wanya promote kazi ziku tena kuna mwari. Wakuenda ku Mozambique ko
Nebukadneza ati anokwamuka pachigaro kuti hatina kuita varume vatatu here mumoto, varume vafo. Pane umwe anenge Mwari, wane umwe anenge Mwari. Nebukadneza anodaidzana uyamundionero. Shadrach, Meshach naAbednego, come out. Akakuisa moto ndiye achakubudisa. Kana wana wakashinda pana Mwari, ndiye achakubudisa. Kana akubudisa achatenda kuna Mwari. Iye ngaite conform to the standards za Mwari. Nebukadneza ndiye arikufana kutoita conform kuma standards za Mwari. Kwete isusu tiite conform to the standards of this world. Nekuti nyika ina chiro. Yesu ali mu wilderness. Anondina Satani ndina maate ndikupe nyika yese. Yesu hazonaire akasu unagonondo tinyiketo yono ndipe ngoliani. Ngoliani nyike ubangipa. Kuna wanu walikudamata Satani nekuda shoshe nyika inei. Kuda mbili, kuda famu, kuda kuzitisu tilikurira. Tisu tilikurira. Wakuna mata Satani. Tisu sha ativishe pachigaro. Ativya. Tisu. Wakuvuma kuti hayi ndinotopinda hangu mumagroups. Ndopinda hangu mumagroupu nekuti ini ndandinobva pachigarwa. Hama dzangu ngatinamate Jehovha mupenyu. Ngatinamate Mwari wedu wemasimba ose. Ngatinamate Mwari wedu. Hatisii takadaro. Hatisii takadaro. Mwari wedu is God, the consuming fire. Parikuisa wana wa Mwari mumoto. Wana wa Mwari vari kutopinda. Mutorina Mwari wacho atogara avo kare. Ari moto. Shadrach, Meshach naAbednego vakatokandwa mumoto. Mwari wacho atomonesa kare. Mwari wakaomonesa kare. Paakakandwa kure Mwari wakabvaroa. Wakaita sekunge varohwa nemoto waNebukadneza. Vakamitwa naMwari. Our God is a consuming fire. Mwari wedu moto. Mwari wedu moto. Unobisa mumoto. Ini ndiri moto. Mwari wedu moto. Tikavimba na Mwari. Tikavimba na Mwari awa. Atirambi takadaro. Atirambi takadaro. Mwari wedu moto. Mwari wedu moto. He is a consuming fire. Basa kakatawa kunyando kapita na mumoto. Andiso kusi uliweka. Kinotopita problem ya leo utokda. Tuzongo wana tuma vibration. Mwarato ile ruta kare. Accident ya makapinda. Mwarato ile ruta kare. Mwarato ile ruta. Uzokosawa kamsoro kanogwata. Asi wataifanyirwa kukatakafa. Baita kakatisina Mwari wedu. Nyika ingada yakatimeta. Baita kakatisina Mwari wedu. Nyika ingada yakatimeta. Ani wasi Maria. Atiso wasi Maria. Nekuti Mwari wedu watisiitiriteka. Awatisiitiriteka. Nyika ingada yakatimeta. Nekuti nyika ine zviro zvayo. Iri kutina waikoko. Saka tikasaenda ikoko. Vanotikutira moto. Kana vatikutira moto. Isu ngatipinde mumoto. Usatya kupinda moto. Usatya kupinda moto. Usatya kupinda moto. Chinoita kuti tiche iyo fiye iyo yei. Satani ndo anopinda naye. Usatya kupinda mumoto. Nekuti Mwari wedu wanopinda nesu.
hakuna mumwe kufanana naye, ishiwema zimishe unenga ndiye atuka walika anatoka ishewenu anatoka ishewema kulenga anatoka kulenga anatoka nawe yakusongotsaura kuti tiri kutsvaga wana Shadrach, Meshach naAbednego wanoziva kuti hondo haizi yedu, hondo haizi yedu, asi hondo ine muridzi wayo, hondo ine muridzi wayo. Hondo dzese dzatiri kusangana nadzo tikawimba naMwari awa, upenyu hwedu hauvi hwakadaro, havasi takadaro kana tawimba navo mukuzara. Tikasapfugamira vamwe vaMwari kana Mwari wedu mukuzara, Mwari vanotirwira hondo dzedu. Haleluya! Mwari vanotirwira hondo dzedu idzodzo dzatiri kusangana nadzo. Mwari vanotirwira kana tikawimba navo, kana tikawimba navo Mwari vanotirwira. Tikaramba takashinga tisingajoini nyika ino, tisingafanani nenyika ino, tisingafanani nenyika ino, toramba takamira kuti kana Mwari vakasatirwira kubva tofa hedu, tofira muna Kristu, tofira muna Kristu. Panguva ino patakupinda kukunamata, wari kuda havo kumira saShadrach, Meshach naAbednego kuyatinamata, wanoda havo courage yakafanana neyevakomana, kuti kunyange hondo dzikakura zvakadini, kunyange dzikakura zvakadini, tina Mwari wedu, tina Mwari wedu, Mwari wavakomanawo anotaura kuti ndinopinda newe mumoto, ndinopinda newe mumoto, ndinopinda newe pakaoma, ndinopinda newe. Ndinomurumbidza, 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 ishewema zishe, ndinomurumbidza, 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 wari kuda havo kuti kunyange zvikatimonera zvakadini hatiri kuzofanana nenyika ino, kunyange zvikatimonera hatiendi kun'anga asi tinomira pana Jesu Kristu, kunyange zvikaoma hatina kuna kwatinotarira asi tinotarira kuna Mwari wamasimba ose, tinotarira kuna Mwari wamasimba ose, Mwari wasingapererwi. Hakuna mumwe kufanana naye, hakuna mumwe kufanana naye, hakuna mumwe kufanana naye, ishewema zishe, ndinomurumbidza, ndinomurumbidza, rumbidza, ishewema zishe. Don't conform to the standards of this world. Usatodzaniswe nenyika ino. Ramba kutodzaniswa nenyika ino. Hausi wenyika ino iwe. Hausi wenyika ino. Hausimbori wenyika ino. Usafananizwe nenyika ino. Nyika ine hunhu hwayo.
iwe unofanira kufanana naMwari Baba wako akakusika. Arikudaidzira vanhu zavo, don't conform to the standards of this world. Don't join them. Don't join. Chinoda kufadza Satani. Buda imomo. Kuna Mwari vanokonesa. Kuna Mwari vakatendeka. Taura navo Mwari wako. Zvotoda kutombodzoka pavari Mwari wako. Kutoti Mwari sorry. Chairira kudzoka kuna Mwari uchiti sorry. Ndakatomboda kutodzana nezvenyika ino, ndakatombokwairira zvenyika ino, ndikatomboitawo tunhu tunoitwa nevanhu, ndichida kuita conform to the standards of this world. Mandibatsira Mwari manheru ano, mandibatsira kutitondedza kuti hazvibhadhari zvenyika ino, hazvibhadhari, hazvishandi, hazvishandi vakandishokwadi, hazvishandi. Chitombo chandizvo hazvishandi. Kana vanotora zvigaro vachitora venyika ino nemishonga, isu hatiite izvozvo, hatiite izvozvo. Denga rinotiziva nepotential dzatinadzo, denga rinozviziva. Don't join them. Don't join them. Tinomuru Biza Ishewema Zishe Tinomuru Biza Tinomuru Biza Ishewema Zishe Hakuna umwe wakafanana nemi, hakuna umwe wakafanana nemi, hakuna umwe wakafanana nemi. Ishewema Zishe Idi hakuna umwe wakafanana nemi, hakuna umwe wakafanana nemi, hakuna umwe wakafanana nemi. Ishewema. Chikristu chako chakazara nekutya. Chikristu mhando iwechi. Rutendo rwako rwakazara nekutya. Rutendo rudziko. Kumbira Mwari manheru ano the courage yekudhikera hazviite. Hatina mati zviro zvimwari zvenyika ino izvi. Hatina mati. Kana vamwe vachizviita ini handiiti, ndinomirira kunamata Mwari wangu. Mwari wandinoziva akanaka, akatendeka, asingandisiyi. Ngazvizikanwe kuti tiri a royal priesthood. Ngazvizikanwe manheru anaya, ngazvizikanwe kune vari kuda havo kumbira simba iri. Yes, Mwari wanesu pano. Tinoda kuti tinamati. Mwoyo wako nemweya waMwari ngazvikupurirane kuti tiri kudyidzana. Mweya wako nemweya waMwari ngazvikupurirane. Kana pai manheru ano Mwari ngatiitire zvakanaka. Tidzoke taapane imwe level murudairo rwedu. Never to conform to the standards of this world. Mwari hawazvidi. Mwari hawazvidi. Kuita hako nenharo Mwari hawazvidi. Unozviziva zvisikadi Mwari. Unozviziva izvi. Hallelujah. Unozviziva zvisikadi Mwari. Yai tidzoke pana Mwari. Titi Mwari sorry. Inguva yekureurura inoyi. Akati mwendodzisa muchauriani. Akachitaura zvokuti hatireururi. Tinondofamba zvakadaro. Tichiita conform to the standards of this world. Isu tichifamba tichiti tiri waMwari. Tichifamba tichikrema kuzi tiri waKristu. VaKristu kufanana kuti matiri. Iye Mwari wavacho ari matiri. Chikonzero tiri vekutenda.
Tinotenda muna Ishe. Tinotenda muna Ishe. Yes, Lord. Yes, Lord. Potential. Sekunge tisina courage. Sekunge tisina simba. Sekunge matiri hamuna simba. Mitego ya Sara Jesu. Hatichatombokuti. No matter how we are going now and ako zemana hivi. Unonyepa. Unonyepa nyengeza pana. Kuuya uchitifurira pana. Kuuya uchita tuntu twako. Tukuronda newana wa Mwari. Kasika kupapano. Nezita la Jesu. Kurumiza kupapano. Ndikutaura iwewe Satani nemajenzi ako. Ibvai pano muzita raJesu. Ibvai pano muzita raJesu. Kana muzita medu ibva, nekumabasa kwedu ibva, nezita raJesu hatichatombotyi. Kana waita vadhimane jekakusha, hatichatombotyi basi. Tiri wakundi nekupfuurira. Ari matiri mukuru kupfuura iwewe Satani nezviro zvako. Ndikuresa. Chakatochaya manherano, chakatochaya. Kana wakaona chikoro unonatokasika ugozopa pano. Haya, hakuna iyoyo. We will never conform to your standards. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Baba tinokutendai. Munguva ino yamataura kunesu. Matisimbisa Mwari. Titondedza Ishe. Mataura zvomusingadi. Kuti tinofanira kumira tichimira mamuri. Tichirarama tiri mamuri. Tichiita hamuni vaMwari kuti tiite conform to the standards of this world. Nekuti matitaurira pana kuti hazvibhadhari vana vangu. Hazvibhadhari vaizvi. Hazvishandi. Vamazuva ano vari kutaura kuti rega kuitiswa. Rega kuitiswa. Tiri kuramba kuitiswa nevakaipa manherano. Nezita raJesu. Meamutsvenetora inzvimbo munesu. Meamutsvenetora inzvimbo munesu. Meamutsvenetora inzvimbo munesu. Meamutsvenetora inzvimbo munesu. Tiri kukudai meamutsvene. Tiri kudai meamutsvene. Tiri kukudai meamutsvene. Garai munesu. Garai munesu Mwari. Garai matiri. Tigogarawo mamuri. Kuti tofamba munyika. We will never conform to the standards of this world. Tiregererei Mwari. Tiregererei Baba. Takaita compromise upenyu hwedu nezviro zvenyika ino. Pacho tikatora mapositions Ishe, leading positions mukati mechechi yedu, basa renyu, nepo tiri kuita conform kuzviro zvenyika, kutodzana nenyika Mwari. Tikaona sekunge ndizvo zvinofana kuitika, kuti matsiura chikodzero mune hanya nesu manheru ano. Tinokutendai Mwari, tinokutendai. Tinokutendai Baba, tinokutendai Mweya Mutsvene. Tinotendera Baba kuti titaure matinongedzera Mwari, matinongedzera Baba. Tinogashira kutaura kwenyu Ishe, tinogashira Mwari. Hakutauri shoko pasina Baba. Matibatsira Mwari wenyasha, matibatsira nyasha dzenyu dzinoshamisa. Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, urukirayo pakati pedu Mwari. Tongai upenyu hwedu Ishe, usatisiya tiri tega. Zvamaona tauya kudai Mwari. We need more of you, Jehovah. We need more of you, Lord. We need more of you, Baba. You are vari kuresa Mwari. You are vari kuresa vari Baba. Yes, Lord. Yes, Lord. Tisvitsei Mwari pakuruka. Let your spirit, oh my God, rutibate tenge pachilevo chakunoda Baba. Nekuti hakuti mukati tiri pasina. Hakudaro ndiotikairishe. Tinoyeruke kuti tivatsanere. Tinoda Baba, tinoda Baba. Tinoda Mwari, tinoda Mweya Mutsvene. Tinoda Ishe, tinoda Mwari. Tinoda Baba, tinoda. Vanhu takatombodaro upenyu hwekunaka nezvakatinazvo. Tikaona sekuti upenyu hwakanaka, asi takazviita nemutoo musingadi. Tinoda Mwari. Kana zvichiita kuti zvatakawana Mwari zviparapwe motanga nesu. Let it be so, my Lord. Let it be so. Muri kutsvaka wakanaka Mwari. Muri kutsvaka wakanaka. Varume nevakadzi wakanaka. Vakomana nevasikana wakanaka. Mazvita Mwari. Mazvita Baba. Mazvita Jehovha. Mazvita Ishe wangu. Komborerai mwana wenyu.
wamatuma nesoko reupenyu kunesu. Uchengete imari haridiwe masokwe rinobvisa vanhu kumoto wakaipa richivaudza kuupenyu hazvidiwe maizvi wakaonetsika kuroda vana kana vachinge vane rightful message. I pray, oh my God, moto wenyu Mwari uchengete mhuri yake nezita raJesu. Moto wenyu uchengete vana wenyu wauya zvachose vachirewesa pamberi penyu wakomberedze imani. As we are going to face this world, tichaenda nekushinga, tichaenda tisingatyi, chikodzero baba wedu kunesu. Tazviona Mwari kuti kunyangwe marimi emoto akapfutswazve, you appear, oh my God. Tiri kukudai before Mwari wangu muupenyu hwedu masituations. Tiri kukudecide before men hamusviki pasina ukama nemi. Hamudaro Mwari, hamudaro. Tambai nesu Ishe, tambai nesu Mwari, tambisai nesu Mwari, because patichabva panapa Ishe tichaona zvakatimirira kumamisha, tichaona zvakatimirira vamwe. But we need you this morning in Jesus' name. Nekuti taziva manje Mwari kuti tichadhimera kuti hatizona mati iwewe Satani nezvimari zvako. Hatinaro muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Baba, tinonamata muzita raJesu, tichirumbidza zita renyu. Kuzwai nekusingaperi, kuzwai. Tinodzorera mbiri yese nerukudzo kunerishe nekuti zvezvenyu. Matikomborera Mwari, matiropafadza. Tafara baba wedu, tafara zvamunooneka kudai, tafara Baba. Timatidzosa muchimiro chinokufadzai. Chitibatsirai Mwari kuramba tiri mupozisheni yamatiisai, tirege kurasika nekuti muri Mwari. Tanamata nekukutendai muzita renyu Baba, zita remwanakomana neremweya unoera. Amen, amen, amen. Munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, Jehova munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri
Baba,